Regai vakuru vakati kuraone. Zvandakasangana nazvo kwaMutare papurazi randaishanda. Zvakandisiya ndisina kana matemo mukana. Ndaishanda papurazi raSamaita pairimwa zvaive nembiri. Mafield days aitoitwa ipapo. Pairimwa maruva, fodya, chibage. Paivawo nemakaro ebusiness, mombe, makwai, mbudzi, nguruve. Kana zviri zvikwere zvehuku zvaisaverengeka. Zvekuti mari yaitengeswa papurazi apa yaive yakawanda. Samaita nemudzimai wavo vaive vanhu vakanaka. Chero isu vaishanda papurazi apa taidya tichiguta. Dzimba dzedu dzaiva papurazi apa. Nokudaro taiva tisina maexpense akaita semvura, magetsi nezvimwewo zvakadaro. Mwedzi wega wega vashandi vaiurayirwa mombe, kwete yekutenga asi yekungoti vanhu vawane usavi kudzimba dzataigara. Varungu vedu ava vaidikanwa nemunhu wese wemunharaunda. Paida kuti vaisa ruoko vaisa vachibatsira anenge awirwa nedambudziko, kungava kubhadhara fees dzevana vezvikoro kana kubatsira mumaraini kana paita rufu. Chero kukereke kwavaienda vaitozikanwa semabig spenders. Project dzese dzaida kuti paiswe input yemari aiva varungu vedu vaipindira vobva vapedza masports kuti pepepe. Zvese zvaiita senge zvakaringana papurazi apa. Mombe dzaivapo dzainge dzisingaverengeki, asi chaitishamisa mombe idzi dzaisabiwa. Dzimwe nguva dzaienda dzoga kumafuro dzodzoka dzoga dzisina mufudzi. Nyaya iyi yaigara ichindinetsa. Chikuriro changu chese handisati ndambosangana nazvo zvekuti mombe inoenda yoga kumafuro isina muridzi, isingabiwi. Asi wekutaurira nyaya idzi kana kubvunza painge pasina, nokuti vashandi vepo vaiva loyal kumurungu. Saka waitya kuti ukada kutaura nyaya iyi dzaizomubuda zvisiri zvokumurungu. I was not going to risk basa rangu netunyaya tusina basa. Saka zvese izvi zvakagara muhana mangu. Ko ndaigoshungurudzikana nei nenyaya dzisinei neni. Nguva yekugadzira minda yakasvika, ini ndikapiwa yainzi organic page. Organic page iri raisaiswa zvinhu zvakaita semafertilizer nemishonga yekufafaidza makonye, asi zvese zvairimwa zvisina mushonga mukati, zvichireva kuti ndezviya zvamunenge muchitenga mumashopu zvakanzi organic. Mufudze taishandisa wemombe, nguruve, mbudzi kana kuti wehuku. Sezvo mombe dzainda kumafuro, ndakafunga kuti ndinochera mufudze mudanga remombe. Ndaiziva kuti basa iri ndaizopedza zuva rose ndichituta mufudze mudanga ndichinodira mumunda paorganic page paya. Aiwa ndakabata basa musuyo. Samaita vaizofara chose. Plus handiti bonus yainge yosvika taitofanira kufadza mutengi wedero. Ndakati ndasvika pakati nepakati pedanga ndichichera mufudze, ndikadzwa pachipisa zvakanyanya. Ko paigopisa zvakadai sei? Handiti magara munoziva kuti mudanga mufudze unenge uchipisa, asi apa pakanga pachipisa. Ndakabva ndafunga kufukunyura, ndichifunga kuti kuda painge paita chikara mudanga. Fukunyura ndikaona pakati nepakati pedanga paine zizai zombe. Ndakatombofunga kuda kuti ndere shiri rinonzi ostrich, asika ostrich inenge yapinda sei mudanga mune mombe. Zai iri raive neheartbeat richitoenda kurova kuti di semarovera anoita hana yemunhu. Ko zai raizofema sei? Uye zai iri rairatidza kuti raidziya senge paitova nechinorarira sezvinoita huku zviya. Uye raitsvakei pakati pedanga? Kuti zvine chirevo, dai ndakaziva ndisina kufukunyura zai iri, nokuti zvakazoita zvakandikatyamadza. Kana paine munhu aida kushinira murungu wedu ainge anyangira yaona. Ko ndiani aida kushina murungu wedu aitiitira zvakanaka chose? Zvekukura mufudze ndakambosiya, ndaizopedzisa zuva raitevera. Ndakaenda nezai riya rine heartbeat kutrekta kwangu. Ndichiti ndichipinda mutrekta, zai rakabva radonha pasi ndiye kuputsika. Muzai makabuda utsi hwepwipitika hwakasviba kuti ndo. Makabuda handizivi kuti ndingati chinhu here, asi regai ndizame kutsanangura zvandakaona. Yaive mhuka ine musoro nemutumbi wemombe, makumbo ainge huku, kuzoti muswe waive nemascales anenge hove. Murungu akasvika ari chahwiriri kubva kufamu kusvika mudanga mandainga ndiri. Achisvika ndakaona nechiso chake kuti zvinhu zvainge zvisina kumira mushe. Fesi yake yakaita kusungwa. Murungu akaratidza kuti ari kubitirirwa nehasha. Akandibvunza kuti ndainge ndamuurayirei, ndainge ndaitei. Ko murungu anga aziva sei kuti pane zvaitika? Regai zvichinzi kana wazviona siya zviripo. Neniwo chandainge ndobatirawo zai rinofema chii. Murungu akabva ndiita fire on the spot
achinditukira kuti ndainge ndisingachengeteki. Ndiri manjeru akangwarisa anotsvaka zvisinei naye. Ndakapiwa 24 hours kuti ndibve pafamu pake. Ndakazama kusanangura kuti paive pakati petemu yechikoro. Dai vandirega ndaizobuda panopera temu kuitira kuchinja vana zvikoro, asi akandiudza kuti that is that sadza repabhodheri. Chabhenda chaive chabhenda nyoka haina ruvhesi. Rwendo rwekudzokera kuma7 quarters rwakareba. Ndati makumbo angu ainge orema kunge asiri angu. Taitangira pai, asika chaive chanyatsomutsamwisa chii. Inga mazai huku dzinokandira anosingoputsika achititsura mune zvakanaka kuti tisaita senge tine maoko ane sipo anodonedza zvinhu zvichingopera zvakadaro. Zai iri rairatidza kuti raiva special kwaari, zvokugumbuka kutadza kudzora mwoyo kudaro. Ndakasvika kumba ndikaudza adzimai kuti hapana chembwa, taifanira kutanga Great Trek tichidzokera kwatainge tabva. Taifanira kufumobata jongwe muromo takananga kwedu. Takamuka zvakanakisa tikanzwa sairini yepabasa ichirira isingadzimi. Zvaireva kuti kwaita emergency, kungava zvikuzvirugwi kana kumundi. Ndiyo yaiva kodhi yepabasa kuti continuous siren inoreva kuti tinofanira kunosangana pa-emergency meeting point. Kuda zvimwe painge paita moto, zvekuti ndainge ndadzingwa basa handina kuzvisa mumusoro. Ndakamhanyawo nevamwe kuti tinoita maonero pamwe. Vanhu vaidzungudza vachitaura nemazuva ari pasi pasi. Vafudzi vemombe vanoti mombe dzainge dzapumhuka dzotiza mudanga. Ukuwo nguruve dzinodzi dzakangofuma dziri murakatira kufa. Kuhuku tengi rachona remvura raiva radonha pamusoro pezvikwere dzikapindwa nemvura dzikafa. Fodya yaiva mumadhirora yainge yabatira moto usina anoziva kuti wakabvepi. Zvaisirira chose. Nhau yaivepo yaive kuudza murungu nhamo dzasanganikwa nadzo muusiku humwe chete. Zvinhu zvacho zvaita senge zvine mweya wetsvina mukati. Murungu akazoudzwa akambofenda akanomukira kuchipatara. Vashandi vepapurazi vaita vasati vamboona mashiripiti akadai kubvira chizvariro chavo chose. Indaiziva hangu kuti mashiripiti ose aya zvaive zvine linki neZai raifema. Murungu ainge akaromba neZai pakati pedanga remombe. Kufema kwaita Zai riya ndiko kuwanda kwaita pfuma yake. Heya ndosaka murungu aisafambidzana nehama dzake achiti dzaigodoka nekubudirira kwake. Ko taigozivei? Murungu aive akabata mbashto dzake achishanda ake kuti apfume idzo dzichikanga svosve nemuromo. Ndabva papurazi apa ndakazomboita matax akaipisisa ndichirota murungu achitaura ari muZai riya achiti sezvo ndange ndamuurayira bhizinesi rake nokuda kwekungwarisa kwangu, ndaizofanira kuita mupiro wechibayiro kuti asimuke zvakare. Handiti ndakatora upenyu hweZai rake, ndaifanira kuripa neupenyu hwangu. Zvainge zvakaoma, asi ndakakunda neminyengetero ndichibatsirwa nevazodziwa vaMwari. Patova negore zvaitika, ndakanzwa kuti varungu vakanyura muzvikwereti. Purazi rakatengesewa, havasina kana chinhu. Ende zvenhamo yemunhu asina kujaira nhamo unobva wavhomoka kunge munhu ari kunzwa manyoka. Vainge votambura zvinopisa rusatani dzidzi. Ndizvo zvandakasangana nazvo hama dzangu. Ndakasangana neZai rine heartbeat, Zai rinofema, asi ndakakunda. Makadi itete ndibatsirewo zvinhu zvisati zvainda nepamwe. Ini ndiri murume anogara kuWhite House muHarare, Zimbabwe. Ndinoita basa rekuredza hove, ndiri fishbonga. Basa iri ndaane time naro. Vana vasvika pakupedza chikoro nekuda kwebasa iri. Asi ndakarombera basa iri kare ndichine mwana umwe chete. Ndakatanga basa rekuredza iri kare. Mushure mekunge mumwe musi taenda kudhamu, mumwe wedu akatorwa negarwe uye nanhasi haana kuzooneka ndokutsakatika kwakaita. Asi panguva yataienda pane vamwe vataienda navo vaiti tikasvika vobvisa mbatya dzese vopinda mudhemu kutonyura chaiko nemaneti. Zvinhu zvaindishamisa kuti kosei vasingafi pavanodara. Dzamara ndazoziva kuti aiwa mishonga yavakapiwa, mishonga yekuti kana vachiredzwa vabate hove dzavanenge vachida. Vamwe sekuru muchawa vakazonditi ingadai ndisingatyi mushonga ndaizonopiwawo mushonga wekuti ndigonewo kubata hove. Indaive ndisina option than kuendawo kunotora mushonga nekuti waisada ropa. Ndakaenda kuHighfields kuna sekuru vechiMalawi vakandipa mushonga, asi vakanditi taifanira kuenda kuma3 kudhemu topinda pasi pemvura, then zuva harifaniri kubuda tirimo nekuti rikabuda taizobatwa nemakarwe chaiwo chaiwo. Kubva ipapo taitoenda tiri gurupu redu tine mushonga iwo wakafanana. And tete kurwizi uku kana kuti kudhemu kunoitika zvakawanda kumafishibonga. Ndakaita mari nekubata hove ndichitengesa. Ndine makombi 2 uye ndine private car yaMadam Plus yangu. Ndinobata mari ine mvuri nekuhodhesa fish kuWhite House. Ndane 15 years
ndine mushonga uyu. Asi chakuitika manje iye zvino ndikapinda mumvura ndowakuda kuruma vamwe vangu. Hove mazuva ano handichabati dzakawanda nedambudziko iri. Sekuru vakandipa mushonga uya vakafa, mamwe madhara ndaenda nawo akafa. Kungangadza ndiri kuenda vanoti mushonga wandinawo wave kudaropa. Vakati ini ndikasabata mumwe wemafishibonga zvoreva kuti hama yangu chero iri kumusha pane ichafa nekudyiwa negara. Ndakanzi vamwe vako kusada kutaura, asi ndizvo zviri kuitika. Pese panodiwa munhu negaro kumafishibonga vanochekeresana. Sisi ndasvika pakuomerwa nekuti ndaifunga kuti ipfuma inopera pasina ropa radeuka. Ensure paye panonzi urombo unochema kumagumo ndizvozvo izvi. Aiwa tatenda, ndipo paperera nyaya yatawana yemafishibonga. Indaisatombozva kuti kune chinhu chino fishibonga. Handizivi kuti izvi zvinofambawo sei. Nyaya yekuti anga yatawana inyaya inoshamisa chaizvo yezai rakazoputika rikabuda utsi mumabasa umu. Musabata zvinhu zvavanhu. Aiwa tatenda, ndipo paperera nyaya dzedu.